Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy yakafanirwa ngechikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Panapa ndine hombe yavhurika paDarwin. Vamwe vari kuti Chikwambo, vamwe vari kuti chinhu chekugadzirira. But inini chandiri kuziva ndechekuti ikamba yakanamirirwa weave. Ma1 zvinhu zvacho zvaakuitika panapa ma1. Saka handisati ndapinda mukavidhio kandinako kuti ndikuratidzei. Ndangoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu dziripo pasi apa handitika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi namba dzangu dziripo pasi ipapa handitika. Tisingatambise nguva, rega tijambire muclip muzvionere mega Mashura nezviratidzo. Wosiya comment mucomment section kuti unofungei nechiitiko chakadai so. Vamwe vari kuti Slay Queen weKamba, vamwe vari kuti chinhu chemunhu chadonhedzwa, vamwe vari kuti ndozvinovharwa nazvo nevanhu nemaprofita nen'anga kunzi tabvisa Chikwambo. But meno iwo chimboona wezve utauro mafungiro ako kuti unofungei neKamba ine weave. Yes. Right, ndofunga mangozvionera mega hanzi ana madzibaba vadonhedza. Anatsika mutanda muruza mazapura paitenderera tsika mutanda wefake ainyebera vanhu achizvita anodzura zvinhu achizvita akapenga, but hazvina kunaka kuwanika vanhu vachibira vanhu mari. Ndanguva ndingokuratidzaiwo kuti Mashura nezviratidzo zvaitikawo munyika yeZimbabwe munzvimbo yeDarwin kuti paonekwa Kamba ine weave, chiitiko chashamisa vaita sei vakawanda handitika. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.